katika kwetu end of October kwetu kwa katika rufu mkomano saka parufaya pakatwa board view aisiwa mata kuzipinda zvenu board view mkomano anonzi akakanda foni yake mukofini saka vamwe vakakwanisa kuda kumubvunza kuti ko sikanzi haasi azvikadaro from there taenda kuguva manje yakatanga kubuda iri rumors ya saka tikazoona uyu mukomana uyu akubvunzwa nevaridzi vanyakufiwa chikoiwa zvitenzi mukatondibvunza ndogona kukanda iyi tachiyanaye futi mugomba ndobva amborohwa mbama nomukomana mumwe tikati musaruwanikisiya apa gwarenge ratofusiwa tikati zvatakuita isuka takuchipa inyaya kuvaridzi munzvimbo because inini kukura kwangu handamboona kuti munhu anoiswa foni mukofi saka ndionhau uyu anofanira anohukama nomukadzi wouyu nyakufa ndopano mukati ikatofusiwa irimo nayeyi so kana muri kumba kumutaurisa sikana makuna kumabuda shakundwa na baba wa mutaurisa iwo uri mukomana akadai naye chikatika ndiri ndakadhakwa pandakaenda kuna mumwe muzukuru wangu tsanda ndakapfeka bhachi rangu reledha rine homwe apapo ndakapinda ichiona kuti pakadonhera foni yangu mubox ndakatotaurira sawira foni yangu yadonhera sawira ndakatomuudza anga ari pakati chii haana zvakapindura kwana wakazoti ndokanda kuti aiwa nhambo ndokanda taura chamani pamusoro edano inini ndinowa munin'ina wemufi zvaitika paboard view ndakaona papa nekafoni andiri board view ndabuda takumakuwa ndazobvunza kuti kafoni kaisiwa nechinangwa chei kakari kei zvikanzi akaisa ndisekuru wake avo vakagarapo dzokerikenditese semunhu anga akabatikana pandasvika pandavabvunza ndikati ko ndanzwa kuti makanda kafoni katofuchirirwa mukombo zvikanzi kana basa ndangoda itese angoende nako munoti aende nako ndindaimubvunza hapana mumwe akamubvunza ndopandikati hasha vanhu vanotora baba ndikati pane mukomana ina sei aisa kafoni mukofi amene kuti zviri kufamba sei ndopatikati kamubvunza tikanzi kana muchitora ndogondokanda futi imwe handinayo imomo ainosatimadzinzaneyo lesi ko izvi zvakufamba sei wazviwirirana nani kwani wambotutsa here panzi kwete tikati komasawira zvikanzi angokaisa angachita ndichakabvisa pane takumubvunza iye akati anzi ndangoisa kuti aende nayo muzukuru wangu kana hauchiwo kudzinza kwedu ndo mamira akuramba sema nayo akunyepera akunyeba akachokwa ine sakukonyepa akunyeba nao yakadonhera ngaita zvekudonhera yakadonhera anoona kuti yadonhera foni ndakatoona kuti yadonhera ndakatoudza sawira pavakazonokushira vakatondedza muntaraunda vakatondedza vakati kunotaura navaiti ifoni ndakanogara pama dzacho kuti sawira ari kuramba kutora foni yangu yawirawo saka unodzoka musi wa8 wodzoka nefoni yacho uya nefoni unouya nefoni handizi modzoka musi wa8 sambo uya nefoni uya nekafoni kacho panzwa sungaimini zvakaoma mukati varidzi vomufi ndivavo vakatipira nyaya kati ndo nyaya yaitika iye indikati ina handisati ndambozvinoba kupura kwandaita kusvika panapa kuti zvinoitwa izvi chirega tipe varidzi vazvo varidzi venzvimbo kuti zvinobvuma here munzvimbo mamo izvi ende pafunda kuda kunyeba ndokuti iye abva kweduku vakazoenda kuvhireji
akazobvunzwa nasabhuku yana Mdzimba inana sekitari waMudzimba vari kuona bhora kuti atazonzwa kuti mashure kuti kwazisara kuyakuita mhirizhonga zvafamba sei iwe, achibvunzwa iye pesinari. Iye akati foni yenge isiri yangu, yenge iri yomufi, saka ndati ngaende nayo. Ndikati andingoona mukomana wenyu akufunda kuda kunyepa zvinhu pana pakuti ndakunyepa. Ngezvataura mama. Ngezvimwe aid pachiziva kuti unomuzombe. Kana kuti awene phone. Uene foni yake. Anoene phone. Yangene line iri. Akatenda visa. Yangene line ukabvisa. Aiwa phone. Muri kudai varizo chituna. Uyu ane musikanzwa. Ine mbanje mhodzi dzakasvira. Matiko. Muri kudai. Chokutanga ndikaiti vabatsire mama. Chokutanga uyu munhu. Madzimai nyararai. Teererai. Chokutanga chamunofanira kuita musati madya chamufunga. Tanga inofamba nemunhu. Muone kuti zvaakaita zvakachena here. Kuti pane zvimwe zvinhu zvokudya mangwana zvizokupa futi nhamo. Wesi chiitiko ichika ani manzwa baba kuti ndakura handambobva ndakasangana nechiitiko chakadii. Saka pane zvimwe zvinhu zvekutongoti handida kubhadharwa wobva wabhadharwa asi mangwana zvokutambudza futi. Iyo nyaya. Sorry, ma'am. Isista ichema. Ini ndikaiona. Zvonda ichema. Anga akaisa mudhuze nomusoro wake uyu. Akabvunzwa uyu. Nomwe mukomana aivhu akavhura kuti bhodhi. Nengikini. Iwe isire kwefoni. Hanzi aiwenyana musiye isiye. Uyu. Bhairega irimo. Akataisa yega fair. Kwete kuti tikadona kuti achopoti papepa zvofamba. Awe nani uyu? Wawe nani mbani? Nani? Atete. Atete. Bana ni musikanzwa. Musikanzwa chinoda ini tationa. Ainoda ini zvataura ndisei. Atete. Mosa iri pa. Aniti. Anogona kuvaita zvidoro. Anogona kuita zvoshinwa atiziye. Kasi kuti nditini nandi. Uyu ndimuripiso. Akatanga afamba. Unongofamba. Modzoka motudza muswa 8. Zvanzi. Kana akafamba kubaiwa. Ane mhoso yamamutori. Foni yake iseyeke kyamatauro kuti ndaone kana isina kuwe. Chimira. Takatambuzwana mumira muno. Kusvikira nhasi uno. Kutora foni yako manje bhotoreka kubvira nhasi. Manzwa tete. Mofamba nevana munodzoka muswa 8. Iwani wiki chete. Maprofita kwenyu akawanda kawo. Moenda modzoka muswa 8. Isusu tongora mombe nembudzi. Ushereketwa wakaoma iwo. Izo motsi dzimbana akasiwa wakobva udzonzwa wakusvikirwa. Miramba njeyo. Unzwa muswa 8. Manzwa. Avanoda zvavo isakuisira mombe nembudzi ndo zvedu. Tienda naatete. Vana vangu.